vemafoni nguva yenyu yakwana. Handitika takupai mukana, tateguru wakupai mukana, mukavaona vachisvika ezvinezvi chidzimai mafoni, tateguru vakuita basa ravo. Tatenda. Pakadiko pamusha pano naye vazukuru. Kana kuti ndikati kumisha kwenyu kwamabva kwakadini? Ngayangana ati kana mulendo akapita pamoyi. Kana yamuka mkulu yadi mama. Ngayangana ngati televizori aya. Zvanzi isu tiri vanhu vatema tinotevedza tsika dzedu dzechivanhu. Kana vaenzi vakasvikawo pamusha munodii naye vazukuru? Munongoramba makangovatarisa semuri kuona TV here? Muridani vazukuru. Makadii vazukuru vangu. Zvinotendwa iko zvinomadavira nemufaro mukuru kutaridza kuti aiwa sekuru venyu munovada. Zvino hanzi kana manga musingazive, ini ndini ndinonzi sekuru Tasvi. Mazvinzwa vazukuru? Ava tateguru vamuri kutaura navo ndo vanonzi sekuru Tasvi. Zigano yense kupata ntchito sidari Harare. Mazuva ano kunyangwe ndisiri hangu chizvarwa chemuno muZimbabwe, mazuva ano ndiri kurarama ndiri muno muZimbabwe. Ndiri kubatsira vazukuru ndiri kuHarare uko kunonzi kuMeboreni panhamba 7 Anderson. Mazvinzwa? Asi zuva ranhasi uno ndagamuchirawo mufaro mumwoyo mangu. Chikonzero ndechekuti vazukuru vangu mandidanawo kuti ndiuye munzvimbo ino inova nzvimbo yezhombe yandisati ndakambosvika paupenyu. Aba ndikanda mkani anopita usogoro. Nekudaro ndisati ndafambira mberi nemashoko mazhinji kana kuti ndisati ndafambira mberi nebasa rangu randapindira mumusha uno, ndine shoko randiri kuda kumbotaura kwamuri. Ndinoda kuti muzive kuti ini handisi tsika mutanda, ndiri chiremba, ndiri n'anga. Mazvinzwa? Chekutanga ndechekuti ndine mhuri yekwamugwagwa inova ndiyo yakandishevedza kuti ndiuye mudunhu rino. Asi pano patakaungana kudai hapasi pamusha pemhuri yekwamugwagwa. Ndizvoka? Pano pamusha paChangamire. Pane kamwe kanyaya yakadiki soka ndoda kukuudzai. Hanzi takafamba kubva pano takadarika musha watinosvika pane kabhiriji, togona kuona pane kabhiriji. Todarika pane kabhiriji.
pakwekwe pasidada hanzi karwizi kacho kari pano pakwekwa apa pejo patauni apa kabirijo kanzi varini pakwekwe pafufuva asi pazhora nazvinhu zvinji zvakanaka hanzi kabhiriji kako akapazive pakwekwa apa kari pamberi apo kabhiriji kadarika mushana pamberi kabhiriji apa hanzi kabhiriji kako kari apa kukwekwa akakuzive asi pakabhiriji ipapo panodarika nemotokari nevanhu vakawanda vanoziva kukwekwa marinzwa shoko rangu iri ndozodaringana naine hanzi ndo zvakafanana neni ndakafanana nekabhiriji iko kaya ndozodaringana namwana kachiro pamwe padakara pano hanzi ndo zvekare zvakangofananawo nemuridzi wemusha uno changamireve pano ibhiriji ramunoyambuka napo kuti musvike kwamuri kuda kuenda mukasokonesanako mwakwera kwamfumo tarisai mone zvazvinoita ndezvoti kana manetsana kumatadzogarisana kumba munoenda kwamambo kuti mudii kuti zvinhu zvenyu zviite apa chakuyama mfumo ufuna kuti aike mafara kubwera kudaita mbumba kwa iye mfumo nakuzovapasa ate kumvirisawo kuti ine ndibwere ndikumanawo pano ani chekutanga ndichakumbira kupawo changamire mukana wekuti vambotitsanangurirawo mashoko avo zvichiringana nemhuri yekwamugwagwa kuti izova iri inobatsirirwa pano pamba pachangamire uye kuti zvakazopa kuti sekuru tashu vakwanise kuzenge vari papi vari pano pamba pachangamire vachibatsirira mhuri pamberi pachangamire tichakumbirawo changamire tine urombo tinotenda muzukuru wasekuru sezvo manzwa sekuru vachitaura ini ndonzi mambo gwese vanhu vokwamugwagwa mukugara kwavo muno ndini ndakatovapa usabhuku ini vanga vasiri masabhuku akusangana nachame apa ndingangana pine udatenga hanzi nazvino ndiri kucherechedza chitupa cheusabhuku makavapa changamire makavatorera kai ndakavatorera nezuro vakurwara sindichawadzosera kana varapwa mhuri yekwamugwagwa ndo yakauya pano yaita dambudziko matambudziko ane vana vakakura akawandisa mama wacho anorwadza mukawawa asi hatidi kufumura hapa vamwe vanhu vari panapa vanhu vanofamba vachitora nhauro dzevanhu so hatizotauri zvakawanda asi mhuri yekwamugwagwa ndo yakagona kusumudza sekuru tashu munhu anozikamwa kana mukatarisa musocial media munovaona oshuwa vanorapa tatosangana neumwe munhu panapa akatorapirwa hama yake ushu muzukuru wedu akaenda achiperekedza shamari yake yanga ine mwana aipenga akabva kulupani netsoka kunosvika kweko munokuza kulupani kumberi kwebhulawai netsoka kunosvika kweko akashama akadai muzukuru wedu ndeupe apa takarapa kuharare ndiye akaperekedza munhu akanorapa kuharare zvakanaka vakangoita 2 hours chete munhu anga right nanhasi musikana wacho mungamona anzi mutori mudhafu zvokuti yakurimi munotofara aka isusu rotofara tatovaona sekuru tashu vatiyo vanokubatsirai vanhu vakawanda ndavaona panapa vamwe vasiri kwamugwagwa mune tendero nemiwo yokupinda muchihwa matare yenyu muchibatsirika handikana izvo zvakakosha vataura sekuti vakati handisi tsikamutana vana tsikamutana ndo vayo kurovaya kumusana nekudumbu ivo vati havadaro vati vanokubatsirai zvakawanda munozviwana ivo vazukuru ava vanofamba anasekuru izvo zvakakosha nesuwo tafara kuuya kwavo sekuru tashu toziva kuti aiwa zvikwekwe tomboburiswa nesuwo zvikwekwe tombokweshwa saka kuuya kwavo vasekuru tashu vavinga direct vanhu vana kwamugwagwa imi vana kwamugwagwa murapike musazoti kana marapwa modzokera futi iko kuuya kwako kurwarisai saka nemazuva angu eyo aiwa ndati
kutsanangurwa naChangamire. Ndinotenda kuti mose zvamuri pano manzwa makanzwisisa kuti mhuri yokwamugwagwa ndiyo yakauya pano kuna Changamire yakachema kuti tinoda kuti tateguru Tasvo vauye vatibatsire tiri pamberi penyu Changamire. Ndizvo? Kwete kuti Changamire ndovatora sekuru Tasvo kuti vauye pano kuti vazobatsira vanhu vari pano, kwete. Dare rose ratounganidzwa pano nevanhu vekwamugwagwa ndivo vakakumbira Changamire vakati, Changamire, isu hatina nzvimbo yakafanira yekuti sekuru Tasvo tingakwanise kunge vachitibatsira tiri. Saka tinokumbirawo pamusha penyu kuti dare redu rigone kuitwa zvine mutsigo uye zvakakwana. Nhaika vazukuru, bedzi tinotenda. Saka kana pane vamwe vane huma dzavo dzakazaruka, sekuru Tasvo vanogona kutaura nemi zvekare vachikubatsirai vasati vadzokera kuHarare. Nhaika vazukuru, tipeiwo chipo chemhururu nemiridzo. Mukayangana ava mukuona nyadeza ava mukuona mbarabazana aka mtsikana ndoka mtsikana kangomwa. Zvakanaka. Hanzi ndichada kuti mundizive pamafambiro angu andaita. Vakomana vamuri kuona vakagara vakapfeka matisheti akanzi Gogo Tasvo, tateguru Tasvo vamuri kuona vakabata mbira ndo varidzi vembira vanoridzira tateguru Tasvo. Nhaika togozochiuya kune vamwe vakomana vamuri kuona vari kunoku ndivo vazukuru vasekuru Tasvo vemudare vanoziva kuti ivo tateguru Tasvo vanoombererwa sei uye tateguru Tasvo vanozoitirwa zvipi nezvipi kana tapa danho iri neriri. Nhaika togozouya pano pedyo pangu pandakagara tina Gogo Tasvo vamuri kuona vari panapa ndivo Gogo Tasvo. Nhaika vazukuru, tinotenda tichimbopaiwo chipo chemhururu nemiridzo kuna tateguru Tasvo. Ndikayangana ndikuona tumwe tumaso tukumanyamanya kuti kamera pashaka. Hanzi nasekuru tatarisa pakati penyu ndaona vamwe vane mazituziso, vamwe vasikana vamwe vari matuziso tukunditarisisa chaizvo. Tuchiita setiri kuyemura kuti pamwe tungawane mukomana sekuru Tasvo. Hanzi haiwa kwete. Sekuru Tasvo vane haranga yavo sekuru Tasvo yavanofamba nayo ndivo Gogo Tasvo vatinawo pano. Nhaika vazukuru, ndinofunga moga muri kuvaona mavaziva. Tatenda. Hamba afamba na nyumba yake. Hanzi hamba inofamba nemba yayo. Zvakanaka. Hapa ndifunata hapa muite mbwere mambuyo. Ndichakumbira kubva mugano apa vazukuru mose makagara mumbodzoka kushure zvishomanini. Mbumba yanikuchemera ibwera. Mhuri yandafambira kwamugwagwa iuye mudariro apa. Mbumba baikuramuka ifuna rabasi tumaza apate patsogoro. Mhuri yekwamugwagwa muchifamba makadaro ndinokumbira mukomana mumhuri yenyu yekwamugwagwa anonzi Thomas atungamira auye pamberi apa. Fumirani. Itai zvekuchimbidza vazukuru. Pane anonzi Thomas eri pamhuri yekwamugwagwa. Tiri kuda baba vacho anova Sabhuku. Yenseni mbumba yache. Mose muri mhuri yekwamugwagwa. Thomas yogara apa. Apo chova apo. Ipapo chigara apo ipapo. Wakatarira kuna sekuru. Apa paukara. Pamusoro iyi tipewo nzeve
kugara kutaura. Muzukuru Thomas, hanzi nasekuru panguva yako yauri kufamba uchisvika kugara pawagara apa. Yangana unemba dzina Adamu. Hanzi ndacherechedza ndaona pari kunyorwa zita rinoti Abel. Ndiani? Abel. Andizi yes. Kuna Abi. Ya Abi. Absalom. Arugani. Hanzi aripo. Aripo. Ngawi. Uya toni api? Kamba uya. Veki para Adamu. Muridani. Wakati yako mzuko. Chinondifadza ndechekuti ndikagouya muchitaura muredi pamusoro pemberekwere samtendi saka ndinofanira nokuti takatarisa nechisoni chisona makataurisawo zvinotibatsira ari kuko anokwanisa kunzwa, ari kuko anokwanisa kunzwa. Musataure zvinenge zvine chiteke-teke. ndati ndinotenda kufara kuti ndichasangana nhasi nokuti rimwe zuva ndakavanzwa vachitaura muredhiyo kuseni pamusoro pembereko kana kuti zvimwe zvakadaro zvimwe zvikaranga zvakawanda saka ndakasanganiswa nacho Apa wachita soro kuti munhu unoona mutelevizori ukumiyangana padesha. Hanzi iko zvino waita hako laki rombo rakanaka nekuti munhu wawaisiona paTV iko zvino wakumuona wakagara naye pamumvuri wemuti. Idzo nini? Handi ndizvo ndotenda Apa ndikayangana ngani ndikapita pasi pecho panga pana ngani kuchoka ngani yakuipa mashi. Asi ndikayangana ngani rero nikutamanga ade ndifika pamoyo. Ade ndikayangana pamoyo pakukhala napawani. Hanzi pane nhau iri kubuda pagirazi rangu apa. Nhau iyi ndaicherechedza ndaona uchifamba uchitendera mukati memusha. Asi musha wauri kugara iwewe ungandikurukurirei kuti musha wani? ndogara ndowangu asi pano mushamu wababa wandogara ndowangu Zvakanaka. Ndikayangane pana mpepo yakuipa kusozera ate mumatengo ate kana pakukhala. Mpepo iyi ndikayangana impepo yafiti. Pane mhepo yandaona muzukuru iri kutenderera mukati memusha wako nemukati memhuri dzako. Asi mhepo iyi imhepo yeuroyi. Wazvinzwa? Ndikayangana parapai. Munhu angadapata zvinhu zvakuipa maisi. Ate wewe ndinafika fazi yakuti utapita mumanja mako. Ate adafisiri. Apa kana pambumba ndakayangana wewe ukafira mate pasi. Zvinhu zvanonga wakangana na munhu yedu chichitika riveridade. Hanzi nasekuru ndacherechedza muzukuru baba wako munhu wandiri kuona pagirazi rangu akafa. Asi kufa kwaakaita akasiya akabata mishonga yake yakaipa. Mishonga yakasiya iteketa nezita rako kuti kana iye achinge afa ichasara iri yako. Na zvino mishonga iyi ndiri kuona iri kushanda kwazvo paropa rako nepazita rako. Kudzimara nazvino ndiri kuona iwewe unosvika panguva yekuti kana wakanetsana nemunhu panhau yaunenge wanetsana naye ukamupikira kuti iwewe uchaita zvakati ukapfira mate pasi, ndiri kuona zvaunenge wamutaurira zvekuti ndikuda kukuita zvakati uchimuita chokwadi. Mufananidzo uri kana munhu wamuudza kuti ndikuda uda kukuona urarame unofa, ukangoti mate pfu pasi munhu iye anofa zvechokwadi. handisati ndambozviita hangu ndinototanga kuzvinzwawo nhasi ndichitaura kudai asi handisati ndambozviita. Asi apa udayangana sipecho yangu ndikayangana dakupata. Mamwe mashoko andiripo kuda kuwedzera kuenda mberi ndeyekuti iwe ndakatuma vakomana vangu panapa negirazi rangu ndakavarayira zvekuita. Iwewo wakapinda pagirazi rangu
girazi rangu rakakubata kuti uri muroyi ndo nhau yandiri kukurukura dikira apa ndakapita kutsogoro pane nangodzina rekutamanga pasipojeranga asi mutu angati mudadafirisire asi muropa ona muropa kuerera mazi asi ndikayangana ndikaona pakunembewa ateka dzina kakuchoka apa atiya paurospo chitoveya hanzi pakati penyu apa pane ndatarisa girazi rangu pari zvino kwamuri vamwe vazukuru makapoteredza hanzi ndaona pagirazi rangu pari kuyerera ropa remwana wandiri kuona aita seafa nenjodzi anonzi Paul ndiani ane mwana anonzi Paul akaparara netsaona nawo familia hanzi kwete wemumhuri yekwamugwagwa aripo uzaita teguta aripo anga ari pana pamupurisa wedu ane mwana asina ana mwedzi ashaika nini ndikayangana kumatako papache ndikuyangana pakunembe wate Ezekiel story hai ndakacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona zita rababa wake mwana uyu anonzi Ezekiel Story chokwadi changa tateguru dai pafunda afana kucheza naye ndimuze ngani asara hanzi dai anga aripo pandaida kutaura naye ndimuudze pamusoro pemuroyi wake akamurayira mwana anonzi Sara apa ndikayangana zvinhu achitangati muntu angari pakuromberesawo yekuti muntu adaikakati mazimai akati mukadzi kuti apita akabare mwana abara mwana zvinhu zvakati mukadzi kana kuti afuna kubwerera kumuyi ari papurogiramu konferensawo muntu akukwechokako kana namukadzi wenako zapoera chitafe hanzi ndaona maitikiro azvakaita uyu mwana anonzi Paul anga ari mwana anga achine zera rechidiki achangobva kunoroora mudzimai wake akaita pamuviri akanomusungira mudzimai akanosununguka mune zvakanaka panguva yekuti mwana ari pakutorongawo urongo hwekuti ndakuda kuita kuti mudzimai achiuya pamba nemwana ndopa akanopinda mutsaona nemotabhike akafa apa ndikayangana makora kana kuti pakukhala angazhura ati pindidosi hanzi mwana uyu ndacherechedza padare rangu pagirazi apa ndiri kuona makore ake mashoma shoma asvike pa25 years ari pasi pe25 years apa fambai tateguru girazi ngarivheneka mbwaya kana mbwaya ikagwa ikangana uri nechaikutamangisa hanzi imbwa zvainoita kana ichimhanyisa ingava tsuro chero yakadonha haikanganwe kwayanga ikananga inongodzokora kwayanga ikananga ichitevera tsuro yayo apa ndifuna uyu rapazi apwere Remigio ati gwagwadza hanzi ndiri kuda mukomana anonzi Remigio Mugwagwa Reston Mugwagwa iwe uyu mbani wako hanzi uyu ndiani wako baba wakuita nani ndi baba wako pakudii wakandibereka ndokuyamba hanzi ndiwe first born yavo era wangu ndinodangwe ko ndikayangana tango lanyu kandotanga ti muntu adakoya ati wakarakonda asingasapora muyi una 20 hanzi ko chikaranga rudzi chandiri kuona chaivamo mumusha menyu pakuberekwa kwamakaitwa chaiti munhu kana aberekwa mwana achangoberekwa kuvhutwera hake rinotorwa somudanga remombe chikaranga rudzi ndakazwa ndozvaitika asina ndakukura mupamusha sindakazoti pamusha ndozvaitika
Ko tangolani udapita udaita chani? Ati 24 anoshi. Hanzi ko chii chakazoitika kuti iwe uzotanga kupinda mumusha wane 24 years. Kuberekwa kwako nekukura kwako ndaona huna kuberekwa nekukurira mukati memusha. Wakararama uri kurutivi. Mumusha kwazopinda musha wane 24 years kai. Asa pandika yanga ndamwita sevantu mukutamanga patengo chani chaifuna kutambisa madhara yoga kana kuti ai indizvichitareni asi mukapikirana ginde kuti iwe tifuna kuona fasi kuti utaita tani. Hanzi ko chii chiri kuitika ndaona iwe uchiita seuri kufamba nababa muri vaviri mukanopinda mukati medondo. Baba vako vakakuti mwanangu ona chinhu ichi ndo chandiri kuda kukupa. Iwe wakaramba ukati baba zvokupiwa zvinhu zvakadai zvandidi. Baba vako vakakupikira iwe kuti nekuda kwokuti waramba chinhu chandiri kukupa wandinyadzisa. Hauna chauchaita paupenyu hwako. Kurarama kwako kuchanetsa. Chii chawaitambidzwa nababa vako pakati pesango iwe uchizoramba? Ichokwadi nawe yakaitika 2010. Famba nababa tichienda kumaprasi. Kudake munzvimbo inonzi tinokukumbira kuti utaurisako mzvino. Kasvika kudhamu raMisisi vakati iwe nawe yandakataura kwauri ndaredi kuti ndikupe. Saka nawe vanga vatya kundiudza saka vakatuma mwana anonzi Kabila kuti andiudza akati baba vada kupa nzvimbo asi nzvimbo inoshanda. Ariponi Kabila? Kabila aripi? Kabila hapo akaenda kusaka. Chidane. Iwe ndishukuru baba. Anzi pamusoro ichangamira. Apa ndikutamanga ndi mvuto ya Duzunya Africa. Hanzi girazi rangu ratendera tarisa munyika yeSouth Africa. Chitavea ndikone pakunemba chitavea bright chitavea. Hai ndikone pa girazi rangu apa pari kubuda zita rekuti bright riri pauso hwako. Mongwe. Ariponi? Aripi? Duzunya Africa. Ari kuSouth Africa. Ari South Africa. Uyu mpanda udakara uzandi yafuna ngadakara pampanda. Hanzi muri kuziva here kuti ushe hwamakatakura nhasi iye ndiye aida kutanga ari pausheho. Ndiye aifana kugara. Murunamirizo! Strovea. Apa wewe uri muntu mkuru nawe kuti cheze pambumba zirishe apa yangana nangu adabisa makutu afuna kuupara. Hanzi nasekuru ndiregererei muri changamire. Handikwanise kutaura mashoko mazhinji ematare enyu pwere dzakateerera. Dzimwe vapa dzatovhura kare nzeve kuti dzizonzwa zvachangamire dzofamba dzizopaumba kutaura zvisina maturo. Saka wewe ufuna zabwera ndinokukumbira kuti kana ndanopinda muimba yematare omo tichakupai mukana mouyamo tozotaura hedu nyaya dzedu. Topinda pakadzika pacho tiri muimba yedu tiri vaviri. Ndishukuru bafumu. Hanzi ndiregererewo nasekuru. Aiwa totsenza. Murunamirizo! Ndori dzaimbira zvemanavira.
Zvakanaka wazikuru. Adinkani buchi mumarani utapira. Hanzi nau uchi haupere kunaka. Muzo fara mene. Hanzi izviri munoriziva here? Hanzi munoziva here izviri kuti nau ihuchi haupere kutapira munorizivawo here? Tingapaswera pano tichirizirwa mbira dzine kuimbirwa kusvika zuva riviri. Tingonakidzwa chete pasina basa rafamba. Nai. Zvakanaka. Ndikayangana ngana nadzukuru izvo zvemabwino. Kwese izvi tingareve izvi na izvi na izvi. Ende nkani daitika reveredade. Uyu ndichisafara kuti iwe. Fazi ya ndakosha ndareva kuti wewe ndifuna kuti ndikupase 20 yafika. Tofea kumandira kunango muntu. Uyu sipejanga reveredade nampata. Paida mpata inareva pomwe dzina mwana wacho kuti uyu masiku yake kufirisere afika afuna usira zvitu zvakanaka. Tereresai munzwe nditsinhire zviri kutaurwa nasekuru. Hanzi zviro kwazvo nhau yehuroyi iripo pana baba mazwa kawazekuru. Ndichitaura ndichidaro girazi rangu nezuro rakamubata. Nazvino ini ndigere pano ndiri kutsinhira kuti ndakamubata. Mashoko akutaurwa nasekuru. Nhau yandavinga ndeyekuti ndimusunungure mhepo yehuroyi iri papi iri paari akwanise kurarama uye akwanise kugarisana zvakanaka nemhuri uye mhuri yake ikwanise kuirarama upenyu hwakanaka. Mazvinzwa kavazukuru. Saka sekuru vari kuti mashoko aakataura kumwana wake kuti mwanangu zvandakambokuvimbisa zvino pane chandiri kuda kukupa mazuva yachona yakwana ndakuda kukupa. Kusvikira akazotuma mumwe mwana ataurwa pakazoenda kutomudza kuti pane tsvimbo iripo asi tsvimbo inosanduka da kupiwa nababa. Hanzi ichokwadi chakaitika uye baba ava vanga vagara vaziva kuti nguva yavo yekufa yakuchinokwana maringe nemishonga yavo yakabata. Saka vanga vagara vakanyoresa zita remwana werashedzwa kuti uyu ndiye wandichada kusiya ndateketera zvinhu zvangu kuti zvichasara zviri paari kana ndichinge ndafa. Mazvinzwa vazukuru. Apa kandikayangana udzati iwe zvichitika paukara. Muzukuru wanzi unoziva here zvinoitika pakana vanhu muchirarama? Mundu apita kana akapata mangwara kana akapanda pariwe mundu apasiwa dzidzi kana kuti nyankoko kana kuti njoka. Zvazvinoita ndezvekuti kunyange munhu akaenda kunoromba haapiwe zinyoka zishato rirefu paro nekuko kana kuti haapiwe zizizi rombe so kana kuti zibere rombe so aiwa anopiwa uri mushonga unotamidza kuti mushonga inoshandisa uchidai. Mankwara yodapata ndinogwadziwa chero ndiri panapa ndinogwadziwa. Mbomira ako mchano uchataura. Ndikareva ini ndikupasa mpando ndikudzvanyira rini. Hanzi andikuvhiringidza ndikurevere nhema ndikudzvanyirire asi ndinokupa mukana wekuti utaure. Wewe mankwara yodapata uchika
pauyu pakabhesa namankwara adaweka pambandiko ya muti ndachani handina mbobata mushonga hanzi nasekuru iwewe mushonga wawakambobata uchiuisa pamhanda yemuti umwe uchiuisa kudanga remombe umwe uchiuisa pakati peruvanze waiva mushonga we handina mbobata hanzi zvakanaka ine nditwatatu hanzi ini ndinonzi tasvuzvo chida zvidachitika rinango gore hanzi zvakaitika rimwe gore ndezvekudai izvi mankana wakuchita nhau yenharo sedzauri kuita idzi mundu adawira mumasi paiva nemumwe munhu aiva nenharo sedzauri kuita idzi munhu akawira mumvura yaiyerera murwizi mvura yepitako mvura yaiyerera ichiendako kwabora mwe rapasha achoka kumowa pakauya mumwe murume aibvawo kudoro zvake tikanza apa mukuyangana Tomasi ndochibva asvika akati naimi vanhu mumvura umu muri kutsvaga munhu anonzi Tomasi awira mumvura here mundu akawira mvura afuna kuti anyamuro namazi zvikanzi hongu ndiye watiri kutsvaga zvikanzi oraiti asi anti munoziva kuti kana munhu awira mumvura anokutakurwa nemvura achienda kupenda mvura zvikanzi ayai Tomasi namakane yake nawo kuyangana kupita mazi yanganei kwaikuchoko saka munhu iye akati aiwa Tomasi aiva nenharo haangadonhere mumvura akabvuma kutakurwa nemvura kuenda uko ari kutokunda mvura ari kutoenda kufuga mvura musamutsvagewo kuti nekuti anga nenharo nenyaya yenharo vanangu aitamba murukova so achibvina so achifushirana nadhaga katukutuku fushirana kamwe nangu afushira kagomba kakati dzee pasi vhariwa so atitukutukutukura tukutukutukura aitukura tukutukutukura dzee tukutukutukura dzee ati nyazi dzikunda rufu hanzi nyazi dzinokunda rufu muraona mawanda ai makaona here riye rinonzi gama mombe kana kuti burwa akara mudenga rinokwira mumuti mavanda gama mombe chiaberana chiita manyazi hanzi ukaritarisa unoona chinyara asi chichizira kugwa kuti kwana kunyara chinotozosvika pakuzodonha kubva pamusorosoro kudona pasi kutobada nekunhau yekunyara wewe ndikakuyangana uri mwana mung'ono mari hanzi yo Tomasi ndikakutarisa uri pwere chaiyo kumva wewe unkani ndachitika pai wako ndada kudzonga hanzi nhau yakaitika iwo uri kungonetsa zvako asi ndakubvira kana ndichitanga kutsanangurira kuti baba vako ndiko vakakukanganisa penaona makati teginda vindi dia hanzi kana uine nharo neni tite beju ndikupe 21 days ndina izvo ndida nazo ine ndiri kukosha kuti iwe udadzongewa wamva ngani isipeja yangu nawo tamwaire bapatawo asidapata wewe hanzi ndiri kukuonesa zvakanaka kwadzo ndikakuyang'ana so panopa ateka na machipesa kana dzulo ate kupita kusaratinya waita kuwadziwa kuita tsvu apa ndikakana mborosa ungaita dhakana sawo ya polisia itari ntchito muimano polisia imariza ari nufiti muimano hanzi izvozvo ndikakutarisa iwewe kubva nezuro kumadeko wakatanga kusvika wapinda pagirazi rangu wakatanga kusvika panguva yekutadza kuita weti chaiyo nazvino ndikaramba ndikuchenjeza urachita hanzi wakaita weti hanzi nazvino vanangu varapita pasipacha vamwe vakapinda pagirazi ndavapi amukutadzira kuita weti tawirainika dairai uyu ndampata ini ndikakupata nimanga atita kana mkodzi utudzi ukona ureka kuchita utudzi hanzi nasekuru inini ndakakubata munhu unogona kuita 20 days usingaite weti kana kusvika chero usingaiti izvo zvanzi uyu ndikamutarisa mhomwe make ane mapepa ekupolisi utadaenda kuchipatara pashure peungakuitisana nharo negirazi rangu rinorapwa kuchipatara hereni chose peperi nhau dzemumusha menyu dzinoenda kupolisi herewe nhau dzemumusha vakomana vaverenga hanzi nderei bepero hanzi nhau dzemumusha dzinotongwa nepolisi here ndinapinda nenhau dzomumusha uda kunorapwa girazi kuenda polisi waita accident kupolisi kunyorera tsamba waita accident hanzi kana uchienda kupolisi kunoendwa waita accident polisi yekunyorera tsamba yemedical report kuti unorapwa kuhospital saka waita accident wadi kubwera kuna mfumu kuti ine ndikudwara ndikaititani kuti nditsudzuriwe uyu mfumu ndaida kuchemera ndobwere pano nawe ini ndiribe kukuchemera inda kuchemera hanzi ndakakushedzera kuti uye pano iwewe wadii kuenda kuna changamiro taura kuti ndodambudzika rangu ndikakushevedza hereni
Andakakushedza here kana kuti wauya panapa nemhuri dzako machekerana. Muchanyara nawo. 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 Hanzi waiziva here nawe. Aizokumbira arapiwe chete. Amenda alipota timpe. Ai kana makampasa iwe. Hanzi kana uyu penangwana makani penangwana gomu kwa kufuna kupita ine ndine tasu dokumento chitafeka ndista paranyabezi sheyo nawe muntu bao wamseu. Hanzi na sekuru aiwa musamutorere mupei kana kada kuenda kwaanoenda ngaende. Hanzi ina ndina gomo rondikurira ndiri ng'anga inonzi tasu ndinozivikanwa pasi rose. Ine ndinopa munhu kutopa rivirade kwenda kumakuwa. Hanzi ini ndinotouraya munhu pajekerere kadati munhu utaka tinovigwa kumakuwako. Ine ndichifamba hanzi ndichifamba nganja nyaya dzinondivinga. Anenge achitouraya mhuri yake. Hanzi ndina ndingofamba zvandiri kuita day and night. Hanzi iye ipapo anenge atofa. Kana ufuna kubwera usiku. Kana akada kuya usiku. Anoona ndakara ndukazina chimangazo. Anoona sekuru akagara uchitokangawo mandiri. Afuna bwera midia badecha. Hanzi kana akada kuuya maskati machena chena. Penanga afuna kukumandana chikwambo. Hanzi kana akada kutuma chikwambo. Penango chikazi kuchipasira tupatupa. Kana chikwambo chiri chikazi chinodzoka kumba chinchane nhumbu. Penango chikono ukakombaza kuchipa. Hanzi kana chiri chinhurume chikwambo chocho ndochiuraya ndogosha nyama ndodya. Inkani ya ufiki. Hanzi iyi nauye huro. Penango uya kuti ndikumunamiza inza yangu. Hanzi kana uyu achiti ini ndiri kumunyepera tsoka yavo sekuru atsikava. Gananzi. Hanzi gawe ananga. Andiuraye. Auraye sekuru. Uyu kana namakani ngachozumsokisi aisapa ndinanzi rondokudodoka. Kana uyu aine nharo ngabvise sokisi rake atsika apa ndinanze inini. Tuone kuti zuva rinonyurera rumupei. Good example. Titane miko. Hanzi titane miko vedu. Aiwa. Amborapo chete. Iwe tomazira. Ai. Iyi nyande yangu iyi hapa. Maburapo chete usaita nharo. Gananzi iye ngatsikeka. Tichapigado. Naye vazukuru kunozosara kwane mbiri ipi? Kunozosara kwane mbiri ipi? Robert iyi yangu. Ndikuiona tate. Iyi yangu iyi. Kunozosara kwane mbiri ipi? Adzanyapa. Iya jamba nanzoi. Ine ndingabezi. Hanzi iwewe unanzve tsoka yangu tsika yakwapo ndonanzvawo apa. Ndokupa nguva yekuti nguva yaudariki. Tichapigado. Tiyambe ngani apa. Wanda shoko ndibobaya mundu kuno ndibobaya kuno. Handa sekuru mukaona ndadzoka kuHarare ndisina kushanda uraya munhu kuno kwandina kuya kuno. Iwe yakandipasa onemba ngoromani ngoro chani chitofea Ngorovhara. apa ndikangana pachitaxi ndikona munanga gwadwa gwanja gba sorry. Handa tasa pa grass rangu apa ndiri kuona ana koreni wese akuti accident maoko achingodambuka ipapo. Aripo koreni akadambuka roko uyu. Buya usondera pe. Atori na roko uyu. Mana konapo. Ndiye mwana wangu rumana wacho. Baba wacho ari panapo. Iwe ndikangana kuti kune Baba wacho uyaika. Hai ndakacherechedza pa grass rangu ndiri kuona pauso wako pakanyorwa kuti Lydia ndiya.
apa ndingangana munhu akasarisa nguva akachakana munhu akapara machira. Hai ndiri kuona Lydia ari kuita seane machira ari kushandisa here akabata machira ei kwai. Machira yachani? Machira ei ne. Yewe na ngoro mantula bafana bapendule thula unehlanganisa indaba. Uyu ndiye mwana wacho mkomana mkuru. Ari kuti Lydia ari pane machira emdzima ari kushandisa. Hai machira ndei na Lydia. Anozikana nayo baba na Lydia. Kwa baba muramba chi. Ani ndazomisa ndanzwa futi yanga yakukanda mabhuzu iri pasaidi pangu. Maizwa museve monge futi yanga yakukanda mabhuzu ayo. AK47. Uyu? Uyoyo ngoromani mkuru. Chavea tampata. Hanzi uyo Wese? hanzi baba avo vangoromani avo nemwanasikana wavo anonzi Lydia ndavabata. Vatobatwa. Kana makaniita namangani? Hanzi kana naro bada mkuru ndiye. Hanzi kana naro itandine naro tono bada mkuru ndiye. Senza. Pamsore. Saka, vanja mwana umuraika kupona. Hanzi rwokora kore ni makati sawa. Wani. Kuturesera. Drone kuturesera. Na origin zodasiyana. Hanzi zvinhu zvekudrone zvinhu zvekuzoturesera original nechimwe chekuzotedzerawo chekudhindizira yazvo zvakasiyana. Umbafana. Zodasiyana. Kuna nangwa kutakwatama disana tasu. Akafuna kuti gare pa video call ankana. Ino kufuna pa video call vidade undoona na mapanda adasiyana kuti huyu unango akati aya titaure kwa ati kuma audio tumenyana kwa audio. Akakutengera kwa bili adu yapa 700 soti. Umbafara? Hanzi izvo pane vamwana tasvu venhema vekuedzesera vanhu zvitentisana tasvu vakuba zita rangu vafamba nyanga dzazita rangu. Vanhu vekuti kana wada kuvafonera nevideo call havabvume. Handiti ka? Saka tasvu venyu anozivikanwa nekumufonera nevideo call achidaira. Imwe mukafuna kuzacheza nkani yanu muzabwera kutsogoro tisapita arifridade tisayanga kuti boko ra mwana mudaika kuponi. Hanzi kana muchida kubatsirwa panhau yedaye matare enyu andakurukura pano nepadiki iwayo munozouya kumatare kwangu tokurukura tojekesera toonesana kuti ruoko remwana riri nani nhasi riri papi. Azekere stora bwera. Azekere stora auya. Ezekere stora here. Auya. Kuritani nsikani? Wakadii yako mkomana? Kurano mwe. Wakadii kumba? Kumba kuna chakanaka. Stave hapa ndayangana sipe yanga inaona msozi manje. Stave para msikana stave onde vai?
hanzi izvo ndatarisa pagirazi rangu apa ndaona misodzi ndikaona ropa richiyerera pamberi penyu. Shuwa chezo. Ndakutsvaga pano ndakushaya asi ungoenda kutora mudzimai wako. Ndanda tatumwa kuti tinotora zvakanaka. apa ndikangana chitofeya kane yanu yayi fast zvinhu zvidachitika ate munhu andayafuna ndikayangana mtsikana wamudambama naye masuku chitofeya ndikayangana pamaso pako panembwasara nokane ndichemeza maji ngati Sara tangoranye kupaya mzukuru parivhidhadhi papoint chitofeya onde chitofeya hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako muzukuru ndaona muri kuchema misodzi iri kuyerera ndaona mwana mukomana anonzi Po mwana akaurayiwa naSara. Shuwa. Hanzi mumwe wako wakaberekwa naye wakayamwa naye zamu rimwe chete. Chokwadi. ndenda mpaya parivhidhadhi papoint Handi akamuuraya mwana papoint apa mashopu growth point nemotorbike. Rega kurira. Rega kurira. Wakauya wega. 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 Rega kurira. mukamba kuti tasu ndine hanzi kana muchinzwa kuti tashu kune n'anga inonzi tashu ndinyere nemimba hanzi handinyere mumimba kureva kuti havaite chizevezeve havana chakawanda pamberi pavo ako nekudaro ime wazikuru une makani uribe ufuna utandiziwa one hanzi iwe une nharo here kana kuti hauna noda kubatsirwa here kana kuti haudi wakureva mfara hanzi iko zvino wakutaura manje ukumva mfumo machangamiri hanzi muri kunzwa here Ndazinzwa. chitavhera une chitava zvanzi izvo hama yako inonzi Adhamu iri ngazvide matanidzulu Adam ndogo. Zodera paduse. ugare pane vamwe wako wanje hanzi zviri sei chikomana zvivo zvaine matani pasipecha hanzi nezuro zvanzvikamira sei pagirazi apa chitavhera une chitatu chitavhera hanzi nezuro girazi rangu ranga rikakubata zvekare iwe wanzi kugokwe kunani apa chitavhera ndakayangana kwaitangati mbumba samara mtsikana mose changandiri asara vanangoesa kumara zona kufa ndikayangana ngatingati ate nyumba ate kunkuru kandi kumng'ono chitavhera ndoimba huru hai ndacherechedza iyeyo mhuri yake ese yapera apedza mhuri chitamwini hanzi apedza mhuri yake ese yapera chitavhera vadabara nawo chitovhera parambumba chitamwini ndobvai ichii chako sei ari kubuda pagirazi apa anongori hama yako here kana kuti iyo hanzvadzi yako mwana kwababa mukuru baba vake ndo vakuru baba mukuru kutevera baba iye vadabariwa nawo pana kuti pamveveni hanzi pane vamwe vakaberekwa navo pane vari kurarama here vakomana akuchina kwasara iye chete apa akaberekwa navo ndiri pano ini ndiri mukuru wacho oberekwa nouyu rega kurira apa Fara arifuna kucheza rivridhadhi tiyangizane kuti moda imene zvinhu zvingaemetani tavea tinoda kuti kana tichitaura mashoko kuda tichiita matare atiri kutaura aya tichiyapedzisa tichiyagadzirisa kuti mhuri dziwane kurarama zvakanaka ndiye kusaka ndareva kuti ndiri chiremba nhaika vazukuru so entawo apa waiva vevridhadhi kuti ife hakuna kuti tandizive mamwe mafuna kuti chida kuti tandizive
makubwera takuita chikaranga takuzati chita zvakuti izvi naizvi kuti mari zofiti mupa zvikari bwino. Ndinotenda kuti uyu wenharo azokwanisa kusvika pakutaura kuti tinoda kubatsira kuti mhuri dzisununguke. Nekudaro ndichakupai mukana wekuti mozopinda mumatare umo tochiita chikaranga toita chivanhu tochigadzirirana sununguro yacho yatafambira yekuti tikusunungurei apa mhepo dzakaipa tidziparadze. Vana vanoda kurapwa vorapwa, vanoda kugadzirirwa madhirivharenzi ezvipi nezvipi zvavo zvese zvanoda kuti zvifambire mberi vogadzirirwa. Ndokusiyai mhuri mese masununguka maamurugara. Apa mudakara pana munda odini nematenda makore chanjani. Pakati penyu apa kana pane munhu wari kutiwo ndine urwere hwandarwara ndane makore akawanda ndichirwara urwere usiri kupora aripo here? Zhombe yese. Chani kusonesa. Hanzi gogo uko chii chiri kunesa? Igumbo. Ndakaputira lava gombo iri. Zvakanaka. Mumwewo? Miri wese chi? Hanzi wewe umire pamusara. Sidzingirewo kumatara. Hanzi pamuri pa pane munhu anzi Lydia. Lydia ndiye mwana wa murume wangu. Dodambara. Hanzi ndiwo amai wa Lydia, ndiwo kabereka Lydia. Amai vacho handivazivi. Iwe ndazakwatiriwa mwana dabari. Iwe wakazongoroorwa Lydia atori mukari mumusha. Ndakaroorwa mumashure manje. Iwe chachi kuchitika? Mumwe wacho pamberi hanzi urwere hwako ndewei? Ndiyakhwehlela umzimba wonke ubuhlungu. Hayi achitofera yeungadhakino sabhe faro kugwadza vale makore vachigwadzwa nembiri asi vanokosora maningi. mwana mfumo munoona changamira ava ndavada kupasa 30 minutes. Hanzi vanhu vanoda kupai 30 minutes kuwarapa yekuvarapa. achibva ipapo achikuuza kuti ndakunzwa sei. Achibva ipapo doti vaive vachikupai testimony kuti vakunzwa sei. ndifuna vamwe 4 aitese. Handikuda vamwe 4. Aiwa tateguru kana vachirwara vese vanongoona tateguru. Imi kurwara kunotambudza zvei. Munhu panotonati zambukero anotoenda chimanyi. apa paenda angasa Vamira apa vangana 2 4 6 8 nove 9 ka. ndokwenda kwasera munderinya iwe shiri tovera ki Yakunoshiri. Vasukura nzenda pasera munomira rega. kuna vanhu vaiderinya apanika vagare kutovera ki wonde sevai stamwindo muyangani choro iwe upita apo na dhekodha yako uri na muntu ufuna kuvasanzisa vese vasanze zvose zvinene akuipa chitamwindo varimbe ufuna kazabwera apa zapita penango matare anenge arimba. Hanzi toda kuti vaenda apo vanorapwa. Mavideo kamera anenge aripo achiona kurapwa kwavanenge vachiitwa. Vakapedza kurapwa murapirwa vanozopinda mumatare kupiwa final treatment. Madiseases ari kunesa pavari obva yatopora atopera nhaika. Sekurushiri chitorai vazukuru venyu kunorapwa vaende panzvimbo yamaudzwa nasekuru. so ufuna ndikuchenese Handoda ndikuchenese. ufuna kuchena ufuna kugara nawo Handoda kuchena handoda kugara nawo rosha. uona kanechitira ikane nekuchita Hanzi nhau iyi handiri kuita iyi. ndachita padecha Hanzi ndaitira pajekerere. maa pakasafewa nawo kuti akurate kuti Kana mangwana mumusha muchinge mafiwa uyo achena iwe wacheneswa hakuna wekwako anokwanisa kuzokunongedza kukuti uri muroyi nekuti wacheneswa pajekerere. ungofara Uri kunzwisisa? ndikayangana kumumba zako idzi Hai ndakacherechedza kumhuri dzako idzi. ndikatira mutsari manja kuti ndikupona tapita kunyabezi kana kuprofita alipo kupata kunongona kusara 2
hanzi kana ndakavaudza kuti vese vakamboendawo kumaprofita kana kun'anga vachibata Tomasi ngavasumudze maoko, vese vanogona kusumudza maoko, panogona kusara vaviri kana vatatu chete. Umafara Ukuzinzwisisa? ndauza wasumudze maoko. Hai ndivaudze here vasumudze maoko. Hanzi munoona zvinoitika? Kashiri. Hanzi munoona here vazukuru zvinoitika kashiri chaiko kashiri kanobhururuka mudenga umo. Asi kanozomhara. Urimbo mpata. Kanozomhara kubatwa neurimbo. Ine ndine urimbo. Hanzi na sekuru ndiri urimbo here. Muru nemirizo. Hapa zomachita dai maona uyu dambo ponda hapa akafa zomusa kana ndokona kutorora kuno tovea ora zino zomusa mangwana ora zino. Hanzi uyu pandandatsika pepe ndichiti ananzve tsoka yangu yotsika ndinanzve tsoka yake dai mandipa mukana ndaida kuti timutendere ananzve ini ndonanzve topikirana ndomuuraya nhasi mangwana nguva ino ndozomumutsa. Ando zvandaida tozomubvunza kuti kudenga kukamira sei. Anokuudza ndaona amamuna anande kuduru. Anokuudza kuti ndaona zvivarume zvikabata tsvimbo dzinenge dzekumadhunterere dzakadai so zvivarume zvakasimba zvakapfeka magemenzi machena zvine ndebvu dzirefu so zvine maziso ekati tungunu so zvekudenga. Ndauza kuti kuno kuri penzvimbo yako. Hanzi saka varume anozotaura ndaona varume vakadai asi vandiudza kuti dzoka panyika kuno kudenga hakuna nzvimbo yake. Ndo anza anozodzoka. Apa ndikayangana huyo tovea ngoromano. Hanzi iko zvinonga ndikatarisa uyo ngoromano akapata pasi pake panchomba. Hanzi ipo papa akabata pasi peguvhu rake apa. Ana matenda manje. Panotomurwadza ane urwere mudumbu rake. Chaichiitika pasa. Iwe ngoromano. Ramuka mani mbora mani. Usagare basi. Haina sekuru chii chinoitika pasi peguvhu rako padumbu apa. Ndopatiri kubva kutoireti zvinongondiita kuti ndani karipo. Hai ndandiripo here. Anamba tawapata padekasa ya polisi hapa. Hanzi vamwe tavabatira matsamba epolisi yanga iri mumuhwa mwako. Hanzi paenda kutoireti ndakuona here nandiripo here ndagona kuona mapepa ekupolisi chayanga iri muhomwe mevamwe vanga vari pamberi apa. Iwe ndayangana so ubva katusa mtutu. Ndazvondani. Hanzi izvozvi ndatoona nezvako kuti uri kubva kutoireti kunoita tsvina ndazviona se. Apa pakwa. Hanzi ndaona pasi peguvhu rako apa. Ukaona zvichitika? Hai munoona here zvinoitika? Munhu akakwesa kupiri. Munhu akadonhedza mari apa. Ichita vanhu ate 50. Kubvunza kuti mari ndeyani inomhanyirwa nevanhu kana 20 ndeyangu. Kuona ntudzwa apa. Asi makaona tsvina apa. Unaipa kuvhara kana kabudura so. Munhu asati ana atopfeka bhurukwa rake. Kukwena iwe tutsi ndwako kuti ai. Kumukira kuti kwaita tsvina apa ndiyadai vanhu. Handisi kuziva ndiani aita tsvina. Azikopiri. Asi mari inodavirwa nevanhu nevasiri vaeni. Kugwa. Kudonha nekudonha maizana kuti mari ndeyangu. Kureva kuti chakanaka chinodiwa nemunhu wese chakaipa chinorambwa. Atakana kugeresha. Kunyange kuchechi chaiko. Zvakuipa. Zvakaipa zvakangoipa. Zvifunika rini? Hazvidiwe. Kana ine tasu. Kana ini sekuru wenyu tasu. Zvifuna rini? Patsika dzedu dzechivanhu handizvide zvakaipa. Umefara? Mazvidzwa vazukuru. So iyo ndifuna kuti uramuke ureweka kuti ini ndifuna kuchena ndipo kakatiziwa so pandapita kwa polisi yako ai pai ndakafuriwa nangana so ini ndinayo kwa mutasu funa mndisudzure ramuka. Haina sekuru ndoti usumuke kuti pamusoro ichangamire pamusoro yevanhu vese. Sumuka nditi mchikudza. Woti pamusoro ichangamire pamusoro yevanhu vese muri pano. Ini ndakuda kusiya huroyi. Mira mfuma tanga bwera. Mira changamire tangowe. Indoda kucheneswa. Kana changamire vauya. Mbomira timire changamire. Panapa ndotoriwo mwana wachangamire. Ndomubereki wedu kana tiri pano. Saka ndoda kuti kana changamire vauya upe dhishikurupa kuti pamusoroi kune vanhu vese muri pano nemichangamire pamusoroi. Inini ndakuda kusiya huroyi. Bwera. Changamire nzoya. Wotara ndakuda kusiya huroyi. Ndiye
otaura kuti ndauda kusiya huroyi zviya zvandandaita zvekuenda kupolisi ndinoripota chichiri ndakwadzwa ndinoda kuenda kuchipatara utaure kuti aiwa handichazi kuenda kunoita nekuti ipapo ndandafurirwa nanhingi kuti enda unoita zvakati utaura apa changamira chinzwa chaunga chese chinzwa so mfumu ndikukumbira kuti mntu sunungure sonkani yamudachemera kuye uye anokunzira tsitsi nakuti aza kubagarisa so penawo yako ye andifuna kuti akubwerezere zvikanzi nasekuru iwe oti pamusoro ichangamire zviye zvandandaita zvezve ndandafurirwa nanhingi saka uroyi handichahuda ndabvuma uroyi hwangu ndada kusiya uroyi hwangu handiri kunzwisa muzukuru hanzi ndiri kuda kukubatsira ndikusunungure kana kuna changamire ndiri ndinogona kukukumbirira kuti udzoserwe pini yako yeusabhuku wazvinzi reva uyu ndomwana mudachemera hanzi ndiye mwana wenyu ita ndichikupa mfumu ita pamusoro kuna changamire aiwa zvose ndazvinzwa chakaipa chinorashwa ndizvozvo tosara takachena wabvuma here kurapwa number 1 mfumu changamire ngona nkani ngona zadzoka mawa nawe inogona kudzoka mangwana mukoshe iwe wosi izvi kuoneka mukoshe kuti iwe amanikiziwa weka wachitatani weka hanzi nawe inogona kudzoka mangwana kuti uyo ane vafuriri vapesveri vanomupesvera vanopa mazano asina basa saka mubvunzei kuti naakufurira ndiani kuenda kupolisi sekuru vari kutozviona ndiani akakufurira taura weka taura wega aiwe ngotaura ka taura munhu wacho angachikupa zano iroro rekuti enda kupolisi sekuru vari kumuona hanzi aina sekuru ndikazotaura ndega ndinokubhadharisa zvinorema aiwa zvimwe ndinokosha ngoreva muromo ubhakarisinga besi hanzi wakangotaura chete mashoko iwayo chete ndondarega kubhadharisa mombe 5 sekuru akazotaura vega zita kuti nhengi hauna kutaura naye here mashoko aya newe anzokubhadhara mombe 5 hanzi sekuru akazotaura vega kuti ko nhingi haana kukufurira here uchidairo kuti handifurira handokubhadharisa mombe 5 tingatopedza 10 days chingodzija kaungana vanhu ini ndive nchereza mombe hanzi ini handina basa nemombe zinoreva ndese pana pamufumbo anokudya kusasa matoileti dzese dzaundokubhadharisa paka ndataura zita remunhu akufurira dzinotodyiwa pamba chifini chaunga chevanhu vese zvikadzapera changamire pamusoro indafurirwa nanhingi ndiyanga andifurira saka aiwa inini ndakuda kubatsirwa ndikuda kucheneswa uroyi hwangu handichahuda ngaupedzwe ndive mwana wenyu akanaka changamire nomashoko ari kukumbirwa kuti utaure sekuru asati wataura vega kuti nhinga vanhu vakawanda mazita avanhu akawanda ndotaura chokwadi mazita avanhu ndikuda kutaura 1 chete munhu haina sekuda kuti vanhu vakufurira hanzi vakawandisa chovatongoda taura 1 makamiki anonzi Arnold ariko komunogara kubva pano kuenda kumba kwako 20 kilometers hanzi kubva pano kuenda kumba kwako 20 kilometers ndopfuura muri unembiridzo yo 20 kilometers azipuri gozi Empress 33 rakutsurira kuna nare lewe azure nare baribega mfumu kare basi pamunafana mwana wangu aiwa chafara aiwa ndisabhuku wangu hai toda kuti arapiwo zvakanaka vana ava hatidi kuti varambe vachingokomplaina hanzi ndakukumbirira kuna chakamira tinomudzorera pini yake tataitora tatatotora usabhuku tatatoda kutosaka umusabhuku bhati manamike iwewo unofana kufara vana ava vatobatsira iwe unotoona iko zvino zvinhu zvotofamba zvakanaka hapana vana vangabhejera kuti zvinatore mubatsidza tibatsire pasina problem saka izvozvizive izvozvo unofana kutofara apa unoinda ava vasiro ava vadiki ava wajaira vamunoonawo vataura sekuru vati handitsika mutani ngatibhejerana apa
tatozopedzisira takuchema hanzi nasekuru ini ndakanakira kuti handiverengere handina mangwana handite chizevezeve handite chiwanda zvinoita zvinhu zvangu zvise pachena tichiwirirana tichinzwisana naika hanzi dai kuti akunota kutoimba taigara zvakanaka nevamwe muraini zvinozofadza here imwe paufiti uona ine ndaro zakare ndasiya hanzi zvamuri kuona inini vazukuru ndaiva muroyi mukuru wevaroyi handakaroya kare ndikatozosiya uroyi hwacho ndikatoona ada kunzvenga ndona uyu kunzvenga ada kuita izvi ndoziziva izvi hanzi ndikaona uyu manje akuita kunzvenga ndotokwanisa kutoona kuti auya ari kunzvenga ndoziziva zvaari kunzvenga ine ndaona kuti kuroza kuri bevhida hai ndakaona kuti kuroya hakuna profiti vazukuru inosiogayoga ndisaka vakasiya sekura ukasvika ukavhura dhoo uya utamanga uroyi une profiti unokasvika usiku padhoo revanhu ukada kuvhura dhoo kuti pinombouroi vanhu vamwe vanorotaka vamwe maprofita dzimwe n'anga dzinozikaisa zvipikiriro dzeno chipikiro chino chakuya musoro mako kuti chikubomore utanga kutiza kuti profiti ndeipi pa so ndaona kuti ine tango raye inini ndorafitira chiwapata saka ndakazoona manje kuti aiwa bheta ndichisiya varoyi sezvo ndakapasa uroyi uhu ndakuda kutevera varoyi vadiki kunge ava vari kudzidzira ndada kuti ndichivabata ndichivabhadharisa ndichivacheka nyora sekucheka nyora chamwari kuma 5000 nyora vachikurwadzisa yakanaramira bhadharisa nekudaro pari zvino hanzitsvagai reza kuma uyu nawe tivaguse tsopanopa hanzi mponamba uyu namwana wacho uyu Thomas naAdam handitokugera izvo zvezvo tsvagai reza roti mugerwe apa vaguswa vanhu vatatu apanzi pari kugerwa vatatu uyu pari kugerwa Thomas unonzi Absalom na Adam ndo vari kugerwa vari vatatu ko Thomas Junior uyo hazotoredzeri kana asautoredzeri Thomas Junior mana uziva simuka Thomas ndidi kuzotoredzera hapa ukada ndowapasiwa hanzongosati hakuwapiwa wakatopiwa iwe uyo Thomas wangamupa iwe hanzi Thomas wangamupera ungasati chena hanzi wachena urunamiridzo ramira zabwera dzauya here reza muri yacho reza tsvagai reza muri yacho kana tivagusiwa kuti kwakusumuka kuramuka kuenda musatinya nekudzoka achikharapa asememwe tiye zuva rikaripo tiyangana kuti uyu kana abva marifridhadi tipate zvinhu zvake rero chose retu hanzi kugara kwamukaita hapana ari kutenderwa kusumuka hapana kutenderwa kusumuka kana ava vasati vagerwa nhaika kusumuka kwandokutendera kungopinda mutoireti muchidzoka muchigara apa kusvikira reza dzauya ava vagerwa chekwe nyora dzavo topinda matare totaurirana kuti kana tichinzwisisana uyu ataura kuti ada kusiya uroyi hwake zviro kwake zvikwambo zvake nhasi nditozvibvisa ndotichosa midiya na usiku handitozvibvisa kuchika chena achiri masikati izvo zvikwete usiku hanzi girazi rangu rine vanhu vakawandisa vari kuonekwa naro girazi rangu Mbenga
Baya karbon. Azi baba ko. Baba wake warku. Baba wake. Baba wake ndo. Kwa sisi wazana. Ha? Mwamuna wake. Sisi wawadzanai vari kupi? Vari kupi? Mwamuna wake. Murume wavo here. Apa wadzana ndiputa. Hanzi wadzanai hure. Wanzo here. Ndiada gona na mamuna wa sisi. Hanzi wadzanai ndiye akaita bonde nemurume wasisi wake handitika. Muruneviridzo. Okay. Kazi shoke mangwara ndo mungakuma naye paponi. Zvakanaka rega ndinopisa mishonga yangu ndifufudze ndinoona kuti ari pa anokwanisa kuwanika kupi. Mamba. Mazvinzwa. Menya ngine yakufamba. Simu dzaimbira ndibhodzoka na tate guru matatu.